vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchendiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 39 years kuberekwa. Pandainge ndiine 31 ndakasangana nomumwe murume pasocial media akabva andiudza kuti iye anondida kwava kuuya kuno kuSouth Africa. Ndasvika kunoku munhu akati ainge asingade mukadzi anoshanda, I'll take care of you, this and that. Ndikabva ndati painge pasitomborina kana dambudziko zvachose. Ndakabva ndatanga kugara nemurume uyu mukoma, even though ndainge ndakasiya mwana wangu kuZim, but akabva atanga kundiudza kuti ainge asingade kuti tige tichidzokera kuZimbabwe kusvika ndazomuzvarira mwana. Ndakazama nepose pandainge ndichigona napo kuti ndige ndichimuitira mwana, but zvakaramba. Dambudziko handitombozivi kuti rainge rimborirei, zvakatongoramba zvachose mukoma. Then akabva achizotanga kundishungurudza. Ndaimubvunza kuti ko why uri kundishungurudza kudaro? Aingoramba akanyarara. Izvo munhu ainge ava kudhiniwa neni kuti agere nemunhu asiri kukwanisa kumuitira mwana, ndokusaka ainge achindishungurudza. Ndakaramba ndichingoshingirira ndichingoti zvimwe kuda nekufamba kwenguva zvainge zvichazoita. Munhu akagomisidzira ava kusada kana kusangana neni pabonde, kutoti naiwe ko unofungidzira kuti nhumbu yacho ingabata sei iwewe usingadi kusangana neni pabonde? Aingoramba akanyarara until ndazofind out kuti munhu ainge aine munhu waainge agara achitodanana naye zvake. Ndakarwadzwa mukoma kusvika pekupedzisira. Mushure mekunge ndafind out kuti munhu ava nemunhu wake, ndipo paakabva achizotanga kundishungurudza even worse, zviya zvekutondiudza kutoti iwewe handisisina kana basa newe iwewe because hauzvare, watadza kundiitira mwana, this and that. Ndakarwadziwa mukoma nashi, but chekuita painge pasina. Ndichirohwa apa kubasa ndichitoudzwa kutoti inini handina munhu anoenda kubasa. Chii chimwe chaunoda? Because I have been doing everything for you. Hembe ndinokutengera, chikafu panapa unodya uchiguta, ugere munzvimbo yakanaka isina kana crime. Wasiyana nevamwe vakadzi vanogariswa nevarume vavo kumalocation. Hautendi kwamanashi. Ndaingozvitarisa ndobva ndati saka apapa pacho pandiri kunzi handitendi. Chii chandofanira kuti ndige ndichinyatsokutenda chaizvo, nekuti kana mumba hamusisina kana bonde. Zvadaro mukomanashi ndakaramba ndichingogara hangu naye murume uyu ndichiti zvimwe kuda zvinhu zvichachinja, but things never changed at all. Ndokubva ndachizongofunga hangu one day kuti munhu uyu ndofanira kuti ndige ndichizomukaurisa. Saka pamba ipapo pandaike ndichigara paiwanzokutambira zvimwe zvimakaradhi avo vaiita zvekuba. Ndakazongotageta umwe wacho, but aigara kune rimwe location because ainge agara achindipfimba. So ndakabva ndazomuudza kuti kana iwe uchida kurara neni ndoda kuti umbondigadzirisira murume wangu. Akabva anditi izvo ndo zvinhu zvidiki zvekuti I can do that for you. Ndokubva ndazorara naye. Saka vakabva vazomutaimira murume wangu ari kudoro, vakabva vanetsana naye, vakabva vamurova, but vamwe vaainge ainavo vainge vasingatozvizivi kutoti rainge ritori dhiri. Saka vakamurova iye, akabva achizorwidzana navo, akabva achizobayiwawo neumwewo mukaradhi, but mukaradhi uyo akazonomubaya nebanga pahuro. Munhu ainge agara atongorimo mubhawa imomo achitongonwawo doro. Saka akangobwekana nekuti uyu akataura rimwe vara rekuti masapus, ende iwo makaradhi havatombofarire kunzwa shoko iroro richitaurwa neumwe munhu asiri mukaradhi. Saka akangosimukawo mukudhakwa kwake kwaainge akaita, akabva ati wati kudi unojairira stereki. Apa ainge akabata banga kwava kumubaya nechepahuro apa. Munhu ndokubva atotanga kutogwina, kwava kutofa. Ndakazotongonzwa nevamwe kuti murume wenyu aendeswa kuchipatara. Vanhu vainge vachitya kundiudza kuti no, murume wangu wainge watobayiwa nebanga, mutumbi wake wainge uchiriko kutavheni ikoko. Ndakarwadziwa mukoma, handidi kukunyeperai. Ndakati ndava kuda kuenda kuchipatara.
landlord wepanext door ndopaakazouya akandipa counseling, akabva andiudza kuti murume wangu ainge abayiwa nebanga kutavern kana ndichida kuenda kunoona mutumbi wake. They were going to help me. Ndakazoendeswa kuya ndikabva ndatoona kutoti zvishuwa murume wangu ainge atofa. Ndakachema mukoma, but panguva yacho iyoyo chainge chichindichemedza yainge iri nyaya yekuti ndainge ndichirwadziwa kuti shuwa ndakatourayisa murume wangu nekuda kwekuti ainge andihurira. Ipo paya vanhu kana vachichema mushure mekunge munhu afa, sometimes munhu anenge asingachemi kuti munhu afa, no, asi pane zvimwe zvinhu zvinenge zvatoitika izvo zvinenge zvichikonzeresa kuti ange achitowedzera kuchema. Semachemero andakaita, ndakachema mukoma Nashi munhu uyu kubva ipapo pandakanoona mutumbi wake kutavern ikoko kwacho kwaakaponderwa kusvika kuchipatara. Ndichingoungudza chete kwava kuzoenda kumusha murodhi, ndainge ndichingochema non-stop zvekuti vanhu vakasvika pakundinzwira tsitsi, asi ndairwadziwa manje kuti ndini ndakonzeresa. Nawo ndinoona chipoko chake mukoma Nashi. Chinondinetsa ndechekuti chipoko chake pose pandinochiona haambondivhiringidzi, kwete anenge akangonditarisa kudai, akamira nechekure neni asi asinganetsani neni. Handizivi, maybe nekufamba kwenguva achazotanga kurwidzana neni here kana kuti, I really do not know. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chimwe zvekare chinoitika ndechekuti kana paya tikanetsana inini nemunhu wandinenge ndichifambidzana naye, sometimes anokwanisa kungoti uri mukadzi wemunhu akafa iwewe. So I don't know what is the meaning of that. So far ndava nevarume 3 avo vandagara navo. At the end of the day varume ava patinozotanga kunetsana, pandenda kutoona kutoti marriage iyi hakusisina kwaichaenda. Munhu anobva angoti iwewe uri mukadzi wemunhu akafa, ndokusaka uchiita action dzose idzi dzaunoita. Ndoti action dzipi? Seuyu wekupedzisira ndiye wandakagara naye pasi ndichida kunyatsokunzwisisa kuti ko chii chiri kumboitika kwandiri. Ndakamubvunza kuti naiwe kana uchinditi action dzaunoita ndedzipiko action dzacho? Akaramba kundipindura, akangondiudza rafu, akanditi wadiwa udzwa nemurume wako. Akatonditi murume wangu ari kumakuva. Kushayako kuziva kuti varume ava vanenge vava kutya here kundiudza kuti pane zvimwe zvavanenge vachisangana nazvo here. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu kutora befu kudai. Pane imwe nyaya iyo yandikuda kukuverengerai soon after this. Zvakangooma hazvo vedu we, asi vahanzvadzi vedu ava ngati vabatsirewo mucomment section. Pakaipa zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Apo pandainge ndichiri ne19 years, pane umwe mwana wemuraini akarumwa nekobra kwava kufa mushure mekunge taenda kunochera mbeva. Saka kobra iyi ndakaiona, but ndakangobatwa neutsinye ndokubva ndaramba ndakanyarara like a prank. So yakazoti yava mudhuze naye, ndopandakabva ndati nyoka iwe, warumwa nenyoka iwe. Saka iye akabva avhunduka kwava kunoitsika nyoka iyi, ndokubva yamutema. Yakamutema I think nearly 3 times if I can remember. Mukoma Nashi ndokubva azoshayika mwana iyeye, but ndini ndakazvikonzeresa. Dai kwanga kuri kunzi pandakangoiona nyoka iyi ichifamba zvishoma nezvishoma ichienda padhuze neapo paainge akapfugama, dai ndakakasika kuti ona nyoka iyo yainge ichiri kure naye hayaimbokwanisa kumuruma, but ndakanyarara kusvika nyoka iyi yava mudhuzesa naye, ndokubva ndachizomuvhundutsira. Ndaida kuona kuti iye achaita sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Saka ivo vaida kuziva kuti ndoita sei
vabereki vemufana uyu ndovaudza here kuti izvi ndo zvakaitika, kana kuti ndoramba hangu ndakanyarara? Zvakangooma hazvo vedu we. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi kwedu mukoma kunofiwa after each and every 4 years. Pakunofiwa after 4 years munenge muri muna November. Last year ndakaputsewa nerufu, hanzi this year ndinofa chete. Please, I am begging you, please pray for me. Mukukura kwangu mukoma, iniwo ndaitevedzerawo nzira dzechivanhu uye zvekare nevabereki vangu vainge vasinganamati. But after ndazoziva kuti mumhuri medu chinodya vanhu after each and every 4 years chimbori chii, ndopandakabva ndachizotendeuka ndikabva ndapa upenyu hwangu kuna Ishe Jesu Kristu. Mukomanashe, izvi ndo zvinhu zvakandichengetedza uye zvekare zvakatondibatsirawo kuti ndinge ndichipinda mumarriage nekutochata. I still remember kuti ipapo pandakaudza baba kuti ndainge ndawana murume ainge achida kundiroora, baba vangu vakangoramba vakanyarara. It was my first time kuona baba vangu vachieredzawo misodzi. Ndakashaya kuziva kuti zvainge zvichirevei, but pandakaramba ndichingonamata ndakabva ndatanga kuona marevelations. Ndaiona marevelations akasiyana siyana. Ndaiwanzokuona sekuru vangu vachipinda musango vachienda kunovhima, asi vaizoti kana vapinda musango muya ndo pavaibva vazoshanduka kuita chimwe chipuka chekuti ndaishaya kuziva kuti chinenge chimbori chipuka chakaita sei. So apparently when he was still alive, ivo vainge vakarombera izvozvo zvekuvhima. Vaiti kana vakapinda musango vaitongosangana nemhuka, dzimwe nguva inenge yatongobva mukufa, kana kuti yaingobatwa kana nemusungo, kunyange usiri musungo wavo. Pamwe anenge ari munhu anenge akasoteya kudhara musungo iwoyo, obva atokanganwa nezvavo. But ivo vachingonopinda musango muya mhuka yobva yatobatwa vakatoitarira. So vainge vakarombera izvozvo zvehuvhimi. Uye zvekare madzibaba edu mukuzonokurawo kwainge kuchingotambwa ngoma dzemashavi. So mukomanashe, dambudziko riripo nderekuti zvinhu izvi zvino zvakazopanduka, nekuti hanzi ivo sekuru pache zvavo pavainge vachiri vapenyu vaiziva kuti vanofanira kuti vange vachiita sei nazvo zvinhu zvavo izvozvo. Uye zvekare vaipota vachitobika doro pachitotambwa mashavi, vanhu vachitambira zvikwambo zvavo izvozvo, vachitozvipembedza sekunge ndizvo zvainge zviri izvo midzimu yemumusha. Nawo nyaya iripo ndeyekuti kubvawo vabereki vedu isusu pavakazotanga kuitawo zvekunamata, vakanosiya machira aya kumusha, mamwe acho akazonopiswa machira echivanhu, vamwe vachieredzawo nemvura. Zvinhu izvi zvikatowedzera kupanduka kwedu mukomanashe. Dzimba dzakasvika pakuita matongo dzichirohwa nemheni, uye zvekare dzimba dzichingobvira pasina kana anenge achimbogarapo ipapo, imba yototanga kutobvira. Uye zvekare pakafa sekuru zvinonzi paitonzwikwa zvimwe zvinhu zvainge zvichichema, izvo zvichiti munhu wedu aitichengeta aenda, zvino tichaita sei munhu aitichengeta zvaatorwa namusika vanhu. So ndakabva ndachizoudzwa kuti inini neniwo ndainge ndakanyorwa zita rangu nasekuru, vakarinyora vakabva vazoriisa muzihari mavo imomo. Sezvo zvinhu izvi zvainge zvava kuramba ropa remombe, vakabva vachizonzi zvichatanga pavana venyu kusvika kuvazukuru venyu. After 4 years zvichange zvichizobaya, nekuti zvinenge zvichiti uyo watanga takatarira kwe4 years zvishuwa achiita mari, tichimupa zvokudya achirarama upenyu hunenge senani. Iko zvino zvimombe yedu yakora, vanobva vazobaya zviri izvo zvikwambo zvacho izvozvo. Saka after all of these years, kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa, ndaiva munhu aingotambudzika nekushungurudzika, but ndakabva ndatanga kungoita magood luck for 4 years ndichikwanisa kuwana mari zvokuti ndakasvika pakutenga motikari. But ndakazotanga kurwara manje. This was last year. Ndakarwara ndikapotsewa nerufu, but this year hanzi izvo zviri kutobheja zvichiti hakuna zvakadaro. This year tiri kutonomutora. Please pray for me. Ndiri munhu anonamata. Ndanga ndisiri kuda kudzokera kune zvinhu izvi zvemashavi, nekuti kune kumwe uko kwandakazoenda ndakabva ndanzi kuti ndinge ndichikwanisawo kuzopona
ipapapa ndinofanira kutoti ndige ndichitotevedzera chivanhu chiri pandiri, nekuti ndicho chega chinokwanisa kuzondichengetedza, ezini kutenga machira acho iwawo emidzimu nekuzobika madoro nekuitawo zvimwe zvakasiyana-siyana, in which I had given my life to Christ, not thinking kuti zvinhu zvakadaro zvinozoitikawo nekwandiri. Ndiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kune avo vanokwanisa kundinamatirawo. This is my prayer request. Please ndinzwisiseiwo kana ndichiti kwedu kunofiwa after each and every 4 years, ende kunongofiwa muri muna November, ende ndini nditori pachijana chacho chekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizofa. Handidi kufa, and I am sure kuti mose muri pano you can agree with me kuti hakuna anoda kufa. Ndichiriwo mwana mudiki, I still want to live for a long time. Handingafiri mhosva dzasekuru vangu ini kuti vainge vakarombera izvozvo zvavo zvavaita zvehufimi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mucomment section. Hanzi handisi kuda kuti ndinge ndichifirawo mhosva dzasekuru vangu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwawo chitupa changu. Toda kureururawo kuti ndiri kuhurira murume wangu too bad, and I want to make sure kuti haambofi akazviziva kuti izvozvo ndo zvandiri kuita. Kunyange zvikanzi kwauya chinengei, I am making sure, and ndatova nevanhu vakawandisa vandiri kufambidzana navo. Iye haana kana chaanombofungidzira pamusoro pangu, anotozviona sekunge zvese zvitongori bho. Ndinotomutreata with respect, zviya zvekuti varume vanoti kuti unge uchiona kuti mukadzi ava neumwe murume waanorara naye, it is because anenge asisina respect kwauri. Ndakabva ndatongogadzirisa homework yacho iyoyo, ndinomupfugamira pabonde, ndinomuitira zvose zvaanoda, uye zvekare nekutomunyepera nepamwe pekuti ndinenge ndisina kana kutombopedza, ndinotoita zvekutogwina kuita sekunge munhu atonakidzwa but ndisiri kutombonakidzwa zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.